Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadii zvenyu mukoma nhashe, ndinokumbira kuti kana mava kuposta mundiposterewo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma nhashe muchindiona ndichiuyawo pano, ndauyawo ndakatomirirawo vanhu vemhuri yekwedu, even though kumhuri kwedu kune vamwe vasingade kuti tinge tichitaura nezvenyaya iyi. Mukoma nhashe zvakaitika ndezvekuti inini nemadzikoma zvese nevanen'ina vangu tose takangokurira kumushana namai vedu. Baba vangu vaiva munhu wekuti aiva nebarika rake, plus baba vangu handizive kuti wainge uri mushonga kana kuti zvimwewo zvavaingoshandisa, nekuti kana dziri nhau dzevanhukadzi takakura tichingoona pamba pachisvikawo vana vakasiyana-siyana. Nditori neimwe hanzvadzi yangu uyo akangouya akadhambiwa naamai vake achiri ne2 months, asi amai vangu vaingogamuchira kana munhu akauya achiti ari kuda kusiya mwana, vaisaramba kana kusarudza. Kunyangwe mabatirwo ataiitwa naamai vaingotibata sekunge tose tainge tiri vana vavo. Neuwandu hwedu ihwohwo mukoma nhashe, baba vedu vaiva munhu wekuti vaisachengeta mhuri yavo. Taitoitawo zvekutongozvionerawo tega sevana vakomana. Taizombopota tichipindawo mumasango tichivhima, dzimwe nguva toendawo tichinoteya mbeva nekuzoitawo maricho nezvimwe zvakangosiyana-siyana. Baba havana kana chavaimbotumira. Baba vedu munhu uya aiva nechinyakare chekuti mhuri yake yose inenge ichigara kumusha, iye achigara achishanda ari ega kudhorobha. Mukutaurwa kwazvo zvinonzi ivo baba vedu vakazotanga kuzviudza kuti ivo vainge vavasvikiro mushure mekunge vapromotewa kubasa ravo ravaishanda kuHarare vari security guard. Hanzi mushure mekunge vazopromotewa vakaita corporal, hanzi ndipo pavakazofamba vakabva vatanga kuita zveun'anga. Zvinonzi ivo hameno kwavakaenda vakanotora mushonga weshumba, nekuti vainge vava kutyiwa kuHarare ikoko kwavaigara. Baba vedu pavakazoshaya, hanzi vainge vava kugara neimwe girlfriend yavo kuHarare ikoko, but after baba vatanga kurwara, hanzi girlfriend iya payakaona kuti baba vainge vava kurwara zvainge zviri very serious, ndokubva atuta dzimwe property dzababa, ndokubva atiza baba akavasiya vari vega vachirwara kudaro. Baba hanzi vakazongoshayikira muimba yavailoja iyoyo. Zvinhu zvekuti baba vangu vainge vashayika izvi zvakazozivikanwa after 2 days, mushure mekunge landlord nevana vake vafungidzira kuti since girlfriend yababa yainge yatuta property, vaifungidzira kuti zvimwe kuda naivowo baba vangu vainge vatiza vasina kubhadhara mari yerent, nekuti hanzi baba vangu vainge vachikwereta rent ye2 months. Saka landlord nevana vake vakabva vagwejenura door yeroom iyo yainge ichilojiwa nababa vangu, ndokubva vaona kuti baba vangu vainge vatoshayika. Sezvo chitunha chababa vedu chainzi chainge chatotanga kushata kudhara, baba pavakazowinzwa kumusha, kofini ravo rakangopinzwawo mumusha zviya zvekuti ringopindawo mumusha. Kubvawo ipapo ndokubva tatovaendesa kumakuva, hapana kana kumboitwa body viewing. Bhokisi rababa vedu mukoma nhashe takati tichibuda pamusha ndokubva ratanga kutevererwa nenhunzi. Nhunzi idzi dzakazotowandisa by the time yatakazosvika kumakuva. Dzimwe nhunzi dzakazotofushirwa pamwe chete nebhokisi rababa vedu. Mukoma nhashe anoita kunge majokes kana ndikatanga kukuudzai kuti nhunzi idzi dzainge dzakamomotera pakofini rababa, dzakangoramba dzakangomomotera pabhokisi rababa iroro. Kunyangwe vanhu pavakazotanga kufushira guva rababa, nhunzi idzodzo hadzina kana kumbogara dzabuda muguva, dzakafushirwa nekofini rababa. Parufu rwababa vangu pakaitika mashura, nekuti pane firstborn yabamukuru nefirstborn yabamunini. Kunyangwe zvavo vose vainge vauyawo kunhamo nabamukuru nabamunini, nekuti bamukuru nabamunini vose vainge vachigara kuHarare, ndo vakazouya nechitunha chababa, vakauya nevana vavo vose, nanamai guru nanamai nini. But takazoti tava kuenda kumakuva, vamwe vana vose vabamunini nevana vabamukuru vose ivavo takaenda navo kumakuva, asi firstborn yabamukuru nefirstborn yabamunini vose takangovasiya vakagara vari mumotikari yabamukuru. Vanhu vakazotombotumwa kuti vange vachienda kunobvunza kuti ko vakomana zvamakagara mumotikari hamusi kuona here kuti tava kuenda kunoviga baba venyu? But bamukuru vakabva vapindira vakati siyai vakomana vakagara mumotikari imomo,
vanhu ndokubva vangosiyana nazvo, nekuti bamukuru ava ndiye munhu wekuti aiva nemari mumhuri, saka aiti zvese zvaanenge ataura zvaibva zvangotevedzerwa. Bamukuru nabamunini vakazoshaya, but isusu sevana tiri kuti kana tikafamba tiri kubata firstborn yabamukuru uyo ari kurarama ari kumhiri kwemakungwa, zvekare tiri kubata firstborn yabamunini anogara zvake kuHarare. Matambudziko atiri kutarisana nawo semhuri haasi matambudziko ekuti ari kungotarisana neni nevana vababa vangu chete, but vanawo vabamunini vamwe vari kusanganawo nemaproblems atiri kungosanganawo nawo, nevana vabamukuru vari kungosanganawo nemaproblems atiri kungosangana navo. Kunyanyisisa vana vabamukuru avo vatori nemaproblems ekuti kunyangwe zvavo vane zvikwanisiro zvekuti vanokwanisa kutoendawo kumhiri kwemakungwa, nekuti sevana vabamukuru vangu vanhu vakatodzidzawo zvemhando yepamusoro, but pane imwe hanzvadzi yangu mwana wabamukuru akatombowanawo basa kumhiri kwemakungwa, but akati asvika ikoko haana kana kukwanisa kubuda paairport, akabva atodhinayiwa entry yekuti apinde munyika imomo, ndokubva atodhipotewa back kuZimbabwe. Semhuri tiri kuchema Mukoma Nashi, seni zvangu ndakazotosvika pakudhilita nhamba dzamukoma mwana wabamukuru avo vari kumhiri kwemakungwa, nekuti ndakaona kuti vanowanzo kutaura neni mazuva ekuti ndinenge ndava pedyo nekuti ndinge ndichibata mari, nekuti inini ndinoitawo mishando yemaoko, saka pane nguva dzekuti ndinenge ndava kuda kupiwa mari dzangu nevanhu vanenge vachindikwereta, but ukangoona Mukoma vangokuti hai, unotoziva kuti mari dzaunenge uchitarisira kuti uchazopiwa nevanhu vanenge vachikukwereta, mari idzodzo dzinongonyura, kana kuti unongobata mari idzodzo kwe1 day, mari idzodzo dzobva dzatonyangarika. Ndine umwe Muni'na wangu akatombotenga motikari yake nemufaro, ndokubva atanga kutumidzira mapictures emotikari yake mufamily group, but Mukoma avo vari kumhiri kwemakungwa, the way yacho yavakatanga kukomenta pamusoro pemotikari iyoyo ainge ari macomments aya ekuona kuti munhu uyu haana kufara nazvo. Kana ndikakuudzai Mukoma Nashi kuti motikari iyoyo yangoti fambei, ndokubva yazogumisidzira yaita zvekubrekewa down ichitengeswa maparts, nekuti kamufiro kayainge yava kuita ndekaya kekuti yainge yava kungoburitsa mari. Inini ndakambotanga ndichimubatsira kusvika ndazomuudza kuti Muni'na, motikari yako iyi inokwanisa kukukanganisira marriage yako, nekuti amai nini mudzimai weMuni'na wangu vainge vava kutaura ivo vachiti vafunga zvekusiya musha, nekuda kwekuti Muni'na wangu ainge ava kuti kana akangobata kamari aisarudza kuti amborwidzana nekuti ange achigadzirisa motikari yake, kana chikafu mumba ndini ndainge ndava kutovatengera. Handizivi kuti Muni'na wangu ainge agarwa nedhimoni kana kuti mweya wakaita sei wainge wagara paMuni'na wangu, nekuti Muni'na waiti kana ukazama kutaura naye uchimuudza kuti motikari iyi wadii wangoitengesa ichiri kukosora kudai, nekuti ichazosvika panguva yekuti hakuna kana anozomboda kuitenga motikari iyi, ende nemari dzauri kuburitsa haukwanisi kuzorikavha mari iyoyo. But Muni'na wangu aingoramba achingoshingirira. In the end, Mukoma, motikari yeMuni'na wangu yakazongoita zvekungoendeswa kuscrap yard, ndokubva yabrekewa ichitengeswa ari maparts, but kana ndikakuudzai kuti Muni'na wangu mari yacho yaakazopiwa pamotikari iyoyo yainge iri mari shoma, nemari dzaakaburitsa paakatenga motikari, zvekare nemari dzaakazoburitsa achigadzirisa motikari iyoyo. Mukoma Nashi, semhuri tiri kutambura, tiri kutotsvakawo help. Mukufamba tiri kuudzwa kunzi bamukuru nabamunini pavakaenda kumba kwainge kuchiloja baba vedu, hanzi pane zvinhu zvababa zvavakatora. Baba vangu hanzi vaiva nerimwe ganda reshato, zvekare hanzi vaiva nerimwe dende ravo. Dende iri hameno kuti vairishandisei, zvekare hanzi vaiva nedumwa. Zvinhu izvi Mukoma hanzi vakazvigovana vari 3, vakati bamukuru, bamunini nevamwe vatete. Vatete ava hanzi ndo vakapiwa dumwa. Bamukuru vakabva vatora ganda reshato vakabva varipa kumwana wavo uyo ari kumhiri kwemakungwa. Bamunini vakabva vatora gati ndokubva varipa mwana wavo anogara kuHarare. Saka uyu mwana wabamunini ndiye ari kunyanyisa kuti kuvadza, nekuti mumhuri Mukoma Nashi muri kufiwa. Baba vangu sezvandakuudzai kuti vaiva nevana vainge vakawanda, zvekare nevamwe vana vari musango. Saka mwana uyu wabamunini ari kuHarare, hanzi gate rake raakazosirwawo nababa vake hanzi riri kuteverera vana vose vakasiwa vaitwa nababa, vana vari musango. Hanzi ropa rakazara mugate imomo iropa revana vababa vangu. Mukoma Nashi tinoziva zvedu kuti kwedu kwakawandiwa, but tinoti kana tikambotarisa
kutarisa makuva ari pamusha pedu unonyatsoona kuti izvi zvava kuitika hazvisi normal zvachose. Makuva ava pamusha akawandisa. Zvekare mukufamba tinoudzwa kunzi tete avo vainge vakawanikwawo hanzi pavakazofa dumwa iroro taifanira kunge tichizoenda kunoritora, but dumwa iroro hanzi rakazongoparadzwawo vanhu vasingazivi kuti chinhu chavainge vachiparadza rainge ritori dumwa. Saka dumwa iroro hanzi riri kutokonzeresawo matambudziko ikoko kwacho kwavainge vakawanikwa. Hanzi tinofanira kunge tichizoenda uko kwainge kwakawanikwa vatete vedu tobva tavaudza kuti tauya pano kuzotora mweya uyo wainge wakagadzikwa padumwa iroro. But Mukoma, nezvatiri kusangana nazvo nematambudziko atiri kusangana nazvo, handione kuti pane anokwanisa kusimudza musoro achitaura nyaya iyoyo. Mukoma, pari zvino tiri kungotsvakawo avo vanoitawo go back to sender, nekuti Mukoma tatambudzika. Haisi nyore kuti unonyatsoziva kuti uri kutambudzika but uchinyatsoziva kuti munhu akabata upenyu hwangu ndinhingi. Munhu anonyanyisa kundirwadza Mukoma nashi ndimukoma avo vari kumhiri kwemakungwa, kuti ko godo ravanotiitira igodo rinombokonzerwa nei, nekuti kana tikatarisa Mukoma vedu ivavo munhu ari kutorarama upenyu hwakanaka. Zvekare nemwana waBamunini uyo ari kuHarare atori neupenyu husingatomboshoreki zvachose. Chatiri kungochemera ndechekuti ko dai vangokwanisa kungosunungurawo chiraramo chedu chavakasunga kuti tikwanisewo kuchengeta vana vatakapiwa naMwari. Vedare, iyo ndo meseji yandakatumidzirwa naMukoma vedu yamuri iyi iri kutambura. Ndakateerera imwe voice note randakaforwardirwa ichinzi voice note iri rakatumidzirwa naMukoma vacho ivavo vari kunze vari kumhiri kwemakungwa. Unonyatsoona kuti munhu uyu ari arrogant ende munhu uyu anonyatsokufaira ende anoganza. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Makadini Mukoma nashe, kuri sei kwamuri ikoko? Ini ndiri nanhangu kwete zvakanyanya. Ndokumbira kuti mundirege chitupa changu vigai zvakanyanyisa kutochikandira kure nevoice rangu futi zvekare. Ndichazama kutaurisa kuti vanhu vandinzwe kuti ndiri dambudziko rangu rakamira sei. Handina masecrets andinawo, handina maconfessions andinawo panguva ino. Hazvireve kuti handina, asi kuti ndinawo, asi kuti ndine dambudziko randiri kuda kuti tibatsirwe zvakanyanya nokukurumbidza. Ndinongotenda kuti ndichabatsirikana. Ndichateerawo kuma-comment section kuti ndiwanewo kubatsirika. Ndiri mudzimai atikura ari kumakore 42. Ndinorarama munyika yevatorwa. Makuriro andakaita ndakakudzwa nastepmother nababa. Takangokura tichingoudzwa kunzi mai vangu inini vakashayika. Saka baba vangu munhu aenda kuchechi, asi kuti vaisanganisa vanga vasina pavamire, kumabhawa vaienda. Saka namai vangu vaiva nemuchato asi vakarambana. Vakatora mumwe mudzimai futi zvekare vakarambana naye, vakazotora vechitatu. Ropa vakazofa vachizosiya wechitatu yeye aripo pamba. Dambudziko raita kuti ndikutsvage Mukoma nashe. Idambudziko rakakurisa rokuti tiri kushaya kuziva kuti toitawo sei nesemhuri. Tichikura taingoonawo madzibaba edu vachiti kukafa munhu aingovigwa hembe dzako dzetogovewa. Hapana nyaradzo yaizomboitwa, hapana kuiswa matombstone, hapana kana kuzonziwo vanhu vaitawo zvokuti kurova makuva muna naAugust zviya. Aiwa, zvanga zvisinganzwaro. Ini paguva sekuru vangu, baba vangu, handitorizivi. Dzimwe hama dzababa vangu dziri kuZambia pavakavigwa handitopazivi. Ana tete vangu, hanzvadzi dzababa vamwe vacho vakaroorwa kuna Malawi, kuna Mozambique pavakavigwa hatipazivi. Ambiya vangu, amai vababa ndo vakavigwa kuZimbabwe kune mumwewo musha pawanga wakatengerwa nababa, asi handikwanise kudoma nezita kumusha kwacho. Vakangovigwa ndobva nhumbi dzavo dzangogoyewa, asi hakuna dombo rakazomboiswa, hakuna nyaradzo yakazomboiswa. Zviya zvokunzi kukomba makuva takatokura tisingatozvizivi, kana kudeketera mutupo wedu chaiwo takatozoti tatokura ndopatakatozoziva kuti zviya tinoera chakati, nokuda kwokuti tinenge tandobvunza. Ende kazhinji vachona zvakaita seni ndakatozobvunza vari amai, nokuti amai vangu ndakazovaziva ndane 21 years, vazonyora telegram vachitutumidzira mari. Saka iyi nyaya yamai ndangoitsana
vakangorambichana nekuti vanhu vangatozoti ko zvaakati akakura achiudzwa kunzi amai vake vakafa ko akazovawana sei. Saka inyaya yandichazouyawo ndichizotsanangura mumwe musi nokuti ndine dambudziko randinaro ratiri kuda kuti tibatsirwe. Baba vangu vaiva vari munhu aibata apa achiti tsve vachita zvevakadzi vachienda futi kuchechi. Saka vakatozomitisa umwe mwana mukomana kwavakamitisa ikoko. Vamitisa ikoko havana kutitaurira chokwadi kuti vane umwe mwana uyu vakazongoti mumwe musi vachibva kubasa baba vangu takangovaona vachisvika pamba nemumwe mukomana anga atoti kurei mazera angu anga atori kuma 19 years. Ndopavakataura kuti mwana wavo anogara nzvimbo yakati asi amai vake vakashayikawo ari mwana mudiki akarerwa nemunin'ina waamai vake ndo vakamurera. Mwana uyu zveshuwa takamugamuchira aitoti remekedzawo fanike neni takabva tanyatsowirirana nekuti takabva taita kunge matwins asi takaberekwa gore rimwe chete asi mwedzi ndo wakasiyana asi nini ndina mai vangu iye aina mai vake. Saka mukuzotaurawo namai patakavaziva akabva vati ehe mukomana uyu amai vake ndinowaziva muri kuona vanga iri riri paziso ndo vakandipa vanga iroro vaenda kubasa kwababa pane zvavaida ndokunosvika ndokunoonana namai ndokunosanganidzana namai vemukomana uyu ndokurovana. Munongozivawo zvinoita vanhukadzi. Saka chandiunza pano mukomana asha hanzvadzi yangu iyi mwana wababa munhu aibata mari dzake akazoti aenda kumusha kwaigara amai vababa vasati vashaya akandombonogara navo ndofunga kuzvemakore mairi aenda kunogara navo akaita umwe mudzimai ikoko. Mudzimai iyeye akabereka mwana wekutanga musikana ndobva abva kumusha kuya achiita futi zvokutiza mhosva dzokungorovana nevanhu mumabhawa. Munhu uyoyo anga ari violent. Saka akabva azodzokera futi kumusha kwana mai vake kwaaigara kuHarare ndobva akatanga futi kugara nanasekuru vake vaya hanzvadzana mai vake namai vake vaye munyin'ina wamai vake vakakura vachimuchengeta. Saka ininiwo ndakazoendawo ndichida kunyazoona kuti agere papi chaipo chaipo. Ndakasvika ndikaenda mazuva ndakaenda anga atova nemudzimai anga atova nepamuviri. Mudzimai uyu aipinda chechi dzemweya dzekumasuo wenguo chena. Taiendawo kumaprofita kuti abatiridzwe kunzi asununguke zvakanaka asi tainzwa tsananguro dzokuti munyin'ina wamai vake vakarwadziwa nokurambwa kwaakaitwa nababa vangu mwana uyu hanzvadzi yangu iyi. Saka vari kuda kurwadzisa baba vangu kuti mwana uyu aite rombe pasina chimwe nechimwe chaanodini chaanoita muupenyu. Zveshuwa mari vaiibata achihora after 2 weeks kumaChina kwaaishanda. Saka zvainzi anofanira kuti aite sei aripe amai vake vakamuchengeta chiredzwa. Saka takamutaurira hanzvadzi yangu akazvigamuchira asi haana kuzozvizadzikisa kudzimara mwana aberekwa mwana wake kudzimara varambane nemudzimai wake yeye anga awechitu handi paakaenda kumusha paya kuGoromonzi akanosvika akanomitisazve akazoubva ikoko achita zvokutiza. Uyu mudzimai wandikutsanangura nezvake mudzimai wechipiri wekutanga handina kumuona. Saka zvadero vakazorambana varambana kudero mwana akaenda kumba kwaamai ndokwaakatanga kugara akakurira ikoko. Nokuzofambawo kwenguva hanzvadzi yangu iye akabva angodhisapiya mafoni namba ake kuenda nzvimbo yaisigara vanga vasingatozivawo kuti aripi. Mwana wake wokutangisisa akashayika 2019 musi webirthday rangu. Ndanga ndakumuziva mwana uyu kuti ndimuzive pakashayika amai vababa 2017 takaenda kumusha. Taenda kumusha ndopatakazonoziviswa kunzi ndiye mwana uya uyu akamitiswa nehanzvadzi yenyu. Mazuva iwayo pa2017 angatova ne16 years. Saka ndanga takachinjana manhamba mwana uyu ndanda kutotaura naye ndichitomutumidzirawo mari ndichitonditiwo tete chitotaura zvakanaka. Musi waakapondwa mwana uyu ndakatotaura naye kusena achitonditi happy birthday tete muna October musi wa29 ndo musi wandakazvarwa. Kumapasi 1 dzizuva iroro kumasikati ndakabva ndazoreceiva message yekuti mwana washayika. Sori zvenyu mukomana ashe ndazoita yokukatira panzira nokuti ndaiva ndadedzwa nemurungu ndoshanda mumba. Zvadero mwana uyu akapondwa ndobva afa. Apa baba vacho hanzvadzi yangu inini hatisi kuziva kuti iripi. Takatsvaka mumajeri akashayikwa, kutsvaka kuFacebook tikamushaya, kuendeswa kumaWhatsApp group kwese kwatinozivawo pamaredhiyo pese akashayikwa. Mwana akavigwa baba vake vazipo. 2019
2022 last year muna February ndopandaka receive message zvinzi makadi henyu tete ndini nhingi. Ndikati nhingi mwana wanhingi here? Ndobva ataura kati ndikati ko namba dzangu wadziwana kupi? Ndobva atsanangura. Kuripi? Ndobva atsanangura paari kugara. Mwana uyu atokura avatova kuma 21 kana ndisingakanganise 21 years zvichidzika 19 20 21. Mwana uya akaberekwa nemudzimai wake wechitu wandakambogara naye. Saka zvinhu zvokuti ko baba vako varipi? Baba vakashaika rini? Vakashaika muna 2021 muna February. Kwewewe ratova gore rese baba vashaya, hanzvadzi yangu yashaya. Ko zvakafamba sei? Ndobva atsanangura. Ndobva anditi tete, chiri kunetsa ndechekuti nyaradzo ndo yanetsa. Zvinhu zvababa hembe dzakagoyewerwa, vaiva vasina chaiva vainacho kana imba kana chihembe, vaiva vaine shoma. Alright, hapana chakaita sei chakashata. Saka todini? Ndobva ndipa nhamba dzasekuru vaigara navo, hanzvadzi yambuya vake, toti hanzvadzi yambuya vacho. Ndobva ndataura navo, ndobva vataura nhaurwa yenyaradzo. Vatavati isusu, ndobva ndataura iti inini ndichataurirawo vakuru. Ndobva ndataurirawo vakuru vakati ivo ngavaronge dheti, isusu zvenyaradzo hatizvizivi. Alright, ndobva ndavataurira, ivo vakati hazviiti kuti varonge dheti, nyaya yabva zvangosiwa zvakadaro. Saka mari ndongoti ndine zoro ndakareceive message kubva kuna sekuru vanogara kumusha kwakafira mbuya. Ndobva vanditi ufunge muzukuru ndonyaurwa iripo, ndina mwana wanhingi panapa ari kuti zvinhu hazvisi kumufambira, ari kuti akawana basa mwedzi usati wapera anobva amiswa, kana kuti akawana basa pavamwe vese vanotambiriswa iye haatambiriswi. Saka zvinhu zvokuti pese paari kufambawo kumaprofiti zviri kunzi itai guva rababa venyu. Saka bva ndamuti alright, but isusu manje takakura tisingazivi zvemakuva, hatitozvizivi zvemakuva kuti zvinorohwa sei, zvinofambiswa sei. Kubva kuvakuru vedu vakatanga nedzinza pavakavigwa chaipo chaipo hatitozivi. Saka toitapo sei kuti mwana asunungurwe? Zvinhu zvakabva zvatanga kundishungurudza. Saka ndakabva ndaremember story yamakamboverenga kuYouTube kwemukadzi aiti anodawo kubatsirwa, ari kuti akawana basa haasi kuwana mabasa acho, akada kuti ashandirwe nemaprofita aya anozodzimara vako mupfimba. Akataura story yake asi kuti ndaita kakukanganwa kuti akairondedzera achiti kudii, makazomurifeyawo kuna sekuru Tembo, ndova ndichiri kurangarira. Ndivamwewo sekuruwo vamunombotaura nezvavo. Saka ndanga ndichikumbirawo mukomana Ashe kuti isusu zvatisingazive zvemakuva tiri kutya kuti tikatanga kuita zvemakuva totanga kuitira kune munhu akapedzisira kufa uyu. Ko vamwe vekutanga vekumusoro uku hazvizotipandukira here? Saka ndiri kukumbirawo kuti kana sekuru Tembo kana kuti kune kwamunoziva vabatsirowo mwana uyu akwanisewo kuyambuka, asunungurwe mwana uyu, aendewo kubasa, nokuti haanowo chaainacho. Mwana akutogara nambuya amai vamai, kwaisimbogara kwasekuru kuya vakati isu takuchengetawo zvakwana, takarerawo baba vako, iye zvino kuti tirambe tichichengeta iwewe hazvichaita. Baba vako akafa vasina kutipa zvinhu zvedu zvatanga tati ngavatipe, saka kuti tirambe tichikontinya tichikuchengeta hazvichaita. Saka zvinhu zvokuti pandakanzwa audio yake mukomana Ashe mwana uyu, ndichakufowadhirai audio yaakandisira nezuro, ndakanzwa kubatikana, handina kana kurara usiku hwese ndichishungurudzika. Saka kana zvandiri kutsvaga rubatsiro mukomana Ashe, ndiri kukumbirawo mhuri yeZimbabwe, mhuri yemuno muSouth Africa mandigere, kuti kana pana anokwanisa kana anoziva kuti mwana uyu angaite sei kuti asunungurwe, awane basa, azvichengete, azviriritire iye, azovewo nemhuri yakewo mangwana. Ndinochemawo kwamuri mhuri kuti dai mangotibatsirawo kuti mwana uyu asunungurwe. Handina godo naye, handina chakaipa naye. Kurovana kwaita mai veve mukomana uyu handiri kuti hanzvadzi yangu namai vake namai vangu inini zvinhu zvepabarika, vairwirana murume. Isusu vana hatifanire kuzvipindira. Ndashungurudzika kutadza kana kurara usiku. Ndinoti ndichawanikwawo kubatsirika. Kana mazopostawo nyaya yangu muzonditumidzirawo mukomana Ashe ndigoteerawo kuma-comment section, kana kuti mondikonektawo nana sekuru Tembo nevamwewo vamunoziva vagoyewo kuinbox kwangu ndigokwanisawo kuti vandibatsire, tigokwanisawo kuti mwana uyu asunungurwe, awanirwe nyasha.
agowanawo basa pane kuti akuru aihonherera wahari. Zvinhu zviri kundishungurudza. Mai vake vakatozofa before baba vake vafa. Anotochengetwawo nambuya vatochemberawo zvavo ambuya ivavo. Saka pari zvino ndichakutumirai audio yemukomana uyu akanditumira nezuro. Mwana wanzvadzi yangu iyi ndakanzwa kusurukirwa, ndakanzwa kushupikana kuti ndoita sei, ndodini, ndatenda hangu mukomanasha. Vedare iyo ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Kana kuri kunzi mune kumwe kwamunoziva kwekuti mhuri iyi inokwanisa kuti ikaenda ikoko inokwanisa kuzowana rubatsiro, please let us direct them mucomment section, kana kuti munouya kuinbox kwangu ndobva ndazova forwardira mamessages avo. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.